Sly Media TV, building bridges. Inini zitari basa ndinonzi Silvester tapumane kana kuti simbi yebasa. Ndikutaurana nani muzukuru wangu ndikutaurana naye nasi. Mukutaura nemuzukuru wenyu anonzi Brenda. Brenda. Basa ro sex worker rakatanga rini? Basa iri toti ndakatanga gore rine. Mushure munge nda siyana nemurume. Nakasiya nemurume nokuda kwemagaro andaita nemurume. Nokubva ndazviona kuti kugara pamba pevabereki. Mubereki wangu ini nemunhu wekuti anotovana twangonzi ga. Upenyu hwacho chero makasvika pamba pacho. Mwana wangu ari papo munotonzwa tsitsi kuti pane tuvana tunenge crash. Noti mubereki wangu anototamburawo. Ndakazama kutsvaga basa. Mwedzi wekutanga ndichitanga kushanda, mwedzi wekutanga ndakabhadhara. Wechitu murume wangu akunetsa kubhadhara. Ndokubva ndazosanganawo nevanhu mukushandawo mabasa mandaishandawo vamwe vandaitaura nawo. Vakandiita isusu tinoenda kunonzi kubhindura. Saka nhamo yakazondirova ndasiya basa ndisingabhadharwa kubasa kweku. Nenhamba dzandakatora dzamai vaivai vanonzi madzimai. Kubva ndavafonera, ini ndasingazive bhindura. Ndofamba sei kuti ndiye kwamuri. Vakandifonera kuti kwasvika pamuti wenhamo. Unondifonera ndiye kuzokutora ipapo. Pandasvika pamuti wenhamo zvishuwa nemabhegi angu. Kubhindura. Ndobva vauya kuzonditora. Ndokutanga kwandakaita. Asi mafirst days ndichitanga chibasa ichi chakandirwadza. Ngozi ndaiti ndakasangana nevarume 3-4 mangwana ndayamuka ndichibhidha. Zvokuti ndakatombofunga kuti pamwe ikenza. Asi ndakazoenda hangu vhi yake. Ndobva ndaonekwa chibereko changu chisina kenza. Nenyaya yekuti ndandisati ndajaira kusangana nevarume vakawanda. Vakasiyana-siyana. Ende kakawanda. Unenge uchisangana navo kakawanda. Ndodambudziko rakaitika kuti ndizouya kuno. Tiri mubasa irori muri muchitsvaga kurarama. Tingade kuziva kuti pane varume vakawanda wanda vamunosangana navo ivava vanokubatai zvakanaka here nerudo? Vamwe vacho vanotibata zvakanaka asi vamwe vacho vanotibata rafu. Unosangana nemumwe anotokuudza kuti mari yandakupa iusa harisi bhondi, saka nyatsovhura gumbo nokuti iusa rinoshanda kubudarika bhondi. Ende shuwa ndogotovarira ndofunga kuti ndikasavhura gumbo riri yemurume achanditi ndidzosere iusa rangu. Ndonyatsosimudza gumbo ndoisa ichitogara mukebheni ka. Ndoisa gumbo rangu wani kukebheni. Rimwe saidhi rinenge kuine keteni, handizokwanisa kuisa rimwe gumbo. Ndinorivhura nenyaya yekutya kutorerwa mari. Kozi patime yaanenge andipa mari iyaya ndee ndatoverengera kuti mari plus. Ndatoda kuti tenga chii chandiye ndisina. Handiti muri kuzviona. Ndodambudziko rachatosangana naro. Vamwe vanokuita sei ava vanoita nyaya yekuvhaliwa yusa ravo. Ipo pane pachivhaliwa yusa bondi racho rine chitogonekwa here? Vamwe vacho ndezve zvekurwadzisana zvezvo kuti ndakupa mari yangu saka chitoshanda zvokuti urwadziwe. Ende maitiro acho ekutange munhu ari kudzura chibage muduri. Munongoziva munhu akudzura chibage muduri maitiro acho kuti zvokuti kana munhu ari munext anenge achitonzwa kuti papa pane zvekutoitika. Yatingati sex chai chai ngagutse munhu inofanira kunge yakaita sei? Tiri kudzidza nyoro kuzvokuti munhu arwadziwe. Zvinyoronyoro mbichana kwete zvokuti unobva wazonyatsoita kunge urikudzura muduri zvokuti munhu anosvikasara chesti chacho inorwadza. Inosvika taimu yekuti inorwadza chesti. Mumwe anokutsimbirira ugokudzvanya kuti zvimwe zvokuti unotadza kuzati nemwari ndichafema enda kusaenda urayiwa kai. Asi nekuda kwemari kuti ndinenge ndichida mari. Ukatomuudza kuti wandidai anhu vati ndakatanga kari izvi basa izvi kunoda kutondidzidza zvokuita iwewe ndidzosere mari yangu handiti muri kuzviona. Asi pane here pamwe paumbosvika timbosekawo zvedu pane here paunombosvika kuti uyu imari zvayo but munhu anosekisa ndananzwa kunakirwa nebonde. Ya samari mwezurayo chaiyo chaiyo. Kuri kuseni ndikatorara usiku wese ndichidhengerera ndikatomuka ndisina kana mari. Kuseni murume ndobva atongouya vanhu vese vanga vapinda mumarooms avo varara. Ndasara hangu ndakagara panze ndiri wandi kuedza kufungwa saka mari yerumu ndichaiwana kupi nechikafu. Murume
kubvato uyawo angari muslimu murefu kubvato yatikapinda zvishuwa mabatiro akandiita munozacho ungo singade kana kuproduce ipapo unotoproduce wozakanyaso ndibata maparts angu chao chao andonyazonzwa kuti aya ndomaparts angu chao chao asika imimi mune muchiti tiri pabasa chihuru hachina romance munopaita sei ipapo sai muzapane zvimwe zvekuti munhu mumwe anotokuudza ndiri kutokubata nekuti ndakupa mari yangu ende inini kuti ndakasatokubata andina blambi yangu haisimuki nekunetsa kuri kuita mari iko zvinezvi dzimwe nguva unotongobvuma kuti ubata kune here vamwe vanombosvika pangoti ndangokubhadhara mari yangu ndiroda kuti ungondidya blambi asisida zvokuti ndiite bonde newe munombosangana nemasituations akadaro variko vanodaro asi inini hangu handisati ndaambozviita okay. Variko vanotaura kuti vanoda izvozvo vamwe vanoita mabonde nemadzimai vepatouchline ipapa zviri zvemushonga makambosangana nazvo handisati ndasangana navo dai kwanga kuri kuti timo munhu akateerera ari kuona imi muchiri kuda here zvemba imi imba pari zvinezvi handisati ndaakuida handidi kunyepa nemasituations andakasangana nawo ndikuda hangu kuti ndakatowana hangu zvokuita kunyanyanya ndakawana musha pamusha chaipo chaipo panonzi pamusha because stand yemutauni kuti ndikwanise kutoitenga iko zvinezvi handimbokwanisa kutoitenga ndakawana chiro pamusha ndakavaka hangu 3 rooms dzangu ndikagara nemwana wangu ndoona kunge zviri nani because iko zvinezvi kumusha nekutaundi zvangu fanani ndikasi hangu masola angu mabhatira angu ndoona kutorarama ndotaa project yangu ndiri pamusha ipapo zvakatongofanana nemunhu ari kutaunda pamaprojects amunofungidzira kuti anounza mari ini kudarika zvokuenda patouchline maprojects api amune shungu nawo tikaita nguruve dzangu huku nemabhero angu ndiri pamusha pangu ndoona kunge zvinenge zvakanaka project yamungatanga naye isiri yekuti matanga kutenga musha pamwe musha unogona kunzi toda 3000 kuti tiutenge asi imi mukakwanisa kuita imwe project inokwanisa kuzoraisa mari iyo yekuti muzvitengere musha mungade kutanga neprojekt ipi kana yemabhero nokuti kana pekuchengetera upacho ndenge sandandanapo asi ndakatanga nemabhero aiwa zvinenge zviri raiti ngatiti kune vemasangano akasiyana-siyana vangade kubatsira vanhu vanoita basa iroro resex work mashoko enyu ekukumbira rubetsero kwavari ndeyekuti chii ini ndinoti kune masangano akasiyana-siyana vanonzwawo tsitsi nezvatiri kuita tiri kutambura masex workers kune vanokwanisa kubatsira vakazvipira havo kuti vada kubatsira masex workers nokuti haisi nyori kungouya kunoku tichiita mabasa atiri kuita tosangana nematsaona akawanda wanda vanoda kutibatsira kunyanya inini vanoda kundibatsira vanokwanisa havo kundibatsira ende kana ndatobatsirika handizowanike futi panapa vangade kukubatsirai vangakubatei vakuwanai panhamba dziri 0787 037 234 idzokororo rezvikare 0787 037 234 kune vanhu vanoti munovatorera varume vavo munotiwo kudii navo ivavo vachitaiwa daitai dzimba dzenyu musagare patouchline vana vedu vari kufa nenzara varume vachiya kuzosiyira imimi mari anini hangu handiva blame nokuti ndiri mumba ndakatombosvika taimu yekusiyiwawo murume achienda ikoko kutouchline asi inini ndiri patouchline kunoya murume wandisingatoziva kuti anogara kupi asiwo panext door wandinoziva kuti mukadzi wake ndeuyu hapana pandingaende naye nokuti ndoziva mukadzi wake ndoendawo newandisingazivi asi ndesingazive mukadzi wake ndazoenda nemurume nokuti ndirimwe tsaona ndakasangana nemashuroko ndakasangana nemurume mwombo manga ane mota yake apa akanditi handikumba kwangu murume uyu ndaanda ane time hangu ndichimuona aita akandiona kuti odhiye mari yedrink o mari yemachips saka paakazondita handikumba kwangu kunight ndakabvuma kuenda asi haana kutaurana nemukadzi ndasvika mumba ndakaona kuseri kwedhoo kwangu kune mawigi padressing table panga paine zambia ranga riripo ndikati muno mune mukadzi zvikanzi ehe asi haapo aenda kuzambia mukadzi uyauya azodzoka akaona mameseji mufoni yemurume wake aona meseji mufoni yemurume wake mukadzi uyu anotuka munoziva kunonzi kutuka andina kuda kumudzosera pataimu iyoyo ndakanyarara ndinomazva tova ne3 months zvaitika asina nhasi akazvifunga anongotuka
ndakasvika pakutotsamwawo ndakati mbamenyu ndakapinda mbamenyu makada enda kudiscribe zvakaita mbamacho nyine kuti aindithukira vabereki achituka dzinza rese nevakafa nevakafa ndozvakazongonzwa kuti mukadzi wese asinganyari munhu ari kumunyararira anodarirei kudaro choro ndakatadza ndakaenda kumba kwake asi ndakaenda kumba kwake ndisingazivi iye adi angonesana nemurume wake nanhasi mukadzi yeye anotifona namba dzake ndori nadzo anotogara munombindu makadii kumublock time iyoyo ndandine kambudzi tumwe tumbudzi tukubuda mazuva tiki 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 kangu kanga kasinga block asi pandakazowana kamwe kandanakwa kaakublock munombosangana here nevanhu vanoti ini ndine mari yakawanda asi ndiri kuda yekedero munohandla sei masituations iwayo inini hangu handibvume ninye kuti mwana wangu achiri mudiki ndindakufunga kuti kana ndikarwara iko zvinezvi mwana wangu achiri mudiki saizvozvizvi ndozodii ndozomuchengeta nini ndozomuchengeta sei ndafa mune nguva here yamunomboenda kunotariswa kumakliniki kuti utano huchiri hwakamira sei kunoya sesha sesha inowanzouya iri friday asi haiuya hayo mafriday ega ega ndopatinoenda toraswa mahara nesesha kana kuti ini ndangofungawo chero zvokuenda kuchipatara kana ndarwara ndounongotariswa nokuti sekutestwa HIV mahara kana kenza mahara muchipatara jese tichipedzisa chirongwa chedu chinechi kune vamwe vanhu vanoshora basa irori repa touchline mashoko enyu kwavari ndeyekuti kudii mashoko angu kune vanhu vanoshora mabasa aya ndinoudza kuti vachiri pakanaka kana vane dambudziko chaizvo chaizvoka havarishore bhikozi vanenge vaakutoziva kuti kuno takauya nekuda kwedambudziko iwo vachauyawo nekuda kwedambudziko zvangufanira nemunhu ari mumba ari mumba anenge achituka kuti mahure ane murume izvezvi nhasi pamurume hapasi pakangofanira nepabasa unogona kungodzingwa nemurungu anytime zvangufanira nemurume anongokuramba nhasi kana mangwana asisakudi pamwe akutongoda kana inini wacho ndotopinda mumba iwo watoka tachilaini saka hazvisekanwa kune vana vachiri vechikoro munombosanganawo here navo muchikwikwidzana pavarume vamachete ivava asi ivo vachiri vana vechikoro inini zvangu handidi kunyepa vana vechikoro mazuva ano kuti umuziva akapfeka hembe kuti umusikana mwana wechikoro zvinonetsa kumuona ari muhembe asi kaukamuona ari muyunifomu ndipo waungatogona plus manheru unofunga kuti mukadzi mukuru zvokuti isusu toswera tiri mumba tobuda manheru saka ndakazomuona mwana wechikoro ari muhembe handizoziva kuti mwana wechikoro nokuti mwana atone bhodhi yakatopfuura yangu mashoko enyu yekupedzisira tichipedzisa chirongwa chanhasi mashoko angu ndeyekuti kune vanokwanisa kundibatsira kana vanzwa kutsisine dambudziko rangu vanongodzibata panhamba dzandataura aiwa tinotenda maita basa zvikuru thank you so much ndombopinda munyasha ndopinda mumweya andiri pano parukare arukare Harare AC 35 mambo mambo street apa madzibaba masango ndopanda mhara ndopandiri andiri kutaura chiremba vemhando yepamusoro chitopota inzwa unzwe muri kukokwa pamuzinda pamadzibaba masango madzibaba masango vanobata basa zvemhando yepamusoro vaya vanoita musikanzwa wana inonzi lok lok senda vanokuloka ipapapo baba munini ukaona kuti mumwe wako haasi kufamba zvakanaka usatambudzike naye usamubvunze unozvionera wega bata madzibaba masango vaya vaya vanoti isisu takabirwa zvinhu zvedu hatina kuzviona hazvina kudzoka vakomanaka batai madzibaba masango vanowanika pano parugare
Mukuta Harare. IC 35 Mambo Street. Ndikutaura munzwi wedenga. Muranda vamwari. Anoshandiswa namwari. Madzi baba masango. Muri kukokwa kumuzinda nawo matambudziko enyakasiyana siyana takurai mundoti madzibaba masango tangodzengerera nenyika hapana chiri kufamba muupenyu hwedu zvako zvinoendeka iwewe vanoda kutsigisirwa misha misha haifaniri kutambira varoyi kuita rakaraka vachitambira fish fish pamba pako bata madzibaba masango unomuona muroyi ari pakatuzura makuse Kwa mfunzo ngochi cha geipano Vari kunezana muvanano Mereji ya inakumira chaka naka iliku zungu zika Doa zinodama zibaba masango manji isoso Vano kathirisa kutishinu zifambe Kana mudiwa wako akaenda Kuchida kuti adzoke Mazibaba masango Vaya vaya vanorwara nepfungwa vanorasika njere uyai nawo kwa madzibaba masango vasikana matambudziko anopera Go back to sender kana chingari paka kutumira zvidhoma zvinondorova muridzi vacho kana varipo akakukandira denda risinganzwisisike rinondorova muridzi vavo kenza iyi aiwa kana inotambwa nayo namadzibaba masango ridzai runhare taurai nemunzwi wedenga taurai nachiremba hapano pakuta reHarare rugare AC 35 Mambo Street mukuta reHarare Ndiri kutaura munzwi wedenga mhuri yeZimbabwe. Nguva yakwana zvino yekuti tiyambuke. Venge vakasungirwa mhiko zvichinza mushande. Ndomukana uyu. Venge makasungirwa mhiko zvichinza murorwi. Vamwe makaiswa mbotoro munongodzengerera so. Zvanzi namadzibaba masango zvakwana.